Good morning Zimbabwe. Good morning everybody. I'm back kungemsana ndadzoka manje. This time ndakacharge telefriend to telefriend kuti Kuliand is online. Saka zvatoda kuti muite panapa ka uchangosvika kudai so uchangopinda maybe first time yako wagara uri panapa kuti kudii kuti guest wedu watinaye anzwe manyukunyuku. Tanga nekulike this video izvo so nyaya dzinyatsosvika chaipo tinyatsoropa panhongonya chaipo toda kuti tinzwisise nyaya iri panapa. Vakomana muri kuita dambudziko naHwende nekuti Hwende ari kuti chinhu chakamwirwa courage. What is your problem? Handiti ndo zvandoda mubvunzo, ndoda kutanga kubvunza what is your problem naHwende akanganisa papi. Number 2, ndimi manga muri kufamba tichikuziyai kuti muri wana waChamisa. Chanetsa chii pana Chamisa chakaita kuti muzosvika pakusiyana naye muchisiya izvo muchikuramba muri teki nekuda kuanalyze zvinhu zvaari kuita. What exactly is your problem? Inde muri kuti iye akazotengesa akazoita se toda kunzwa zvinhu zvese izvozvo nemaproblems amuinawo. Kana muchida kuripwa muchida kudii mugarai mataura zvese. Kana muchida menu makuda kutobikirwa doro kana kutengerwa iri mombe, it's up to you. Saka nhasi neimwe mibvunzo iri mumastreets. I don't want to interrupt mazuva ano maguest anenge auya panapa. Ndoda kungoti munhu atange kutsetsemura achitaura achienda. So guys, ndichaita kuti muite muchiita se muchibatsira. Ndiri kuona kuti vamwe munenge muchida kusiyawo ma comments or something. The comment section is open. Mazuva ano handivhari comment section. Munhu wese ngaataure zvaanoda kutaura, handiti ndo zvazvingori. Saka panapa muri yeZimbabwe, without wasting much of the time, regedza tibva tangovhurira guest abva atongotaura nyaya dzake dzese dziri panapa nemaproblems acho nezvimaonero ari kuzviita nepazvave iko zvinezvi nemazita. Iye ndiye anobva muzotaura mazita, inangu handisi kuzoda kutaura mazita evanhu. Over to you say, chimanyei tinzwa kuti zvakamira sei. Inini maonero angu ndona sekuti Hwende anenge slow ndo maonero andoita. Mune ka honest karimo. Here's why. If you notice very like I'll give you an example of mukadzi uya anonzi wekwamutare, what's her name, Michael. I like her so much, but at some point ndakatombo vashauda, especially madays ayaya atakaona vachiratidza kuti vanenge vari kudire kwaChamisa. She has been profiled as a sellout by many people because of that activity yavakaita nana Washburn vachinzi rotational leaders and stuff like that. But she came out achitaura kuti she doesn't support Cape 3. And a lot of people vakavaoperera maoko, profound. You know what I mean? The same people, some of them who were saying she's a sellout, they were clapping hands for her because this time she spoke what they wanted to hear. But when she did what they thought was wrong, they said she was a sellout. Saka Hwende, ndichidzoka pana Hwende, munhu uya anenge anostika pane zvaanofunga, even if zvisingagoni kualaina nevanhu vakawanda. Achitaura ngwa dzake. Saka ndati he's not that smart, because very smart child, they are playing politics dzemuZimbabwe dzekuti you act as if you are against even when you are for. Because we understand surely kuti even if right now at the present moment vakasimuka vachitaura kuti tiri against Cape 3, right? When we know for a fact that the moment Chavanguya akatora party yaya achiti yake and their leader pana vanouya achigara vachiclaima panapa kuti leader wavo akaudza kuti budai muparliament and they didn't, that alone should be a sign yekuratidza kuti they are not faithful. Because if they were faithful, the call yakaitwa naleader wavo kuti ngavabude muparliament, probably it could have cured this Chavangu problem. They remained in parliament for reasons known best to them. And they are there in Ushoma Wao, Bachiti, they are opposing Cape 3 when we know kuti parukuzoshanda nyema numbers in parliament macho. Right? Saka ndichida kuita sendinopinda as much as maybe
for historical purposes kungopikisa kunogona kuzobatsira pakungoti tozoti hapane vakambopikisa, but kana takutarisa pakuzvichibatsirei hazvina zvazvinobatsira, because zvaifanira kunge zvakaitwa kuti timise Cape 3 kana kuti zviri kuda kuitwa hazvizo zviri kuitiwa. Then ndodzoka futi panyaya yemastructures. I think people are very dishonest when they say structures ange asina basa and all these things. I would believe that for any serious opposition in Zimbabwe that is fighting a political party like ZANU-PF, which is well oiled, inema resources, inemari, yaka capture my institutions, there was supposed to be some form of a structure, even if Yanga is exposed to ZANU-PF. And also, ndingashamisa kufunga kuti tingave neopposition inoti iri serious muZimbabwe isina vanhu vanoita intelligence vanoda kuziva kuti zvizvi kurongwa zvichada kuitwa neramangwana neruling party. For instance, ndotaura nyaya iyi yekuti Cape 3 course chandakazonzwa nevamwe kana chandakutoita nichinzwisa ndechekuti ZANU-PF izvo kune zvinhu zvayakaronga zvinogona kunge zvida kutoitwa in 10 years kutorongwa zvezvi. Seems like they invest much in vanhu vanotongogarira pakustada kuti alright vanhu opposition vari kuitei and kana vakadai taita sei. Saka zvinoreva here kuti tanga tisina here vanhu vaiziva kuti kuchaitwa Cape 3, because kana dai vanhu vaiziva kuti kuchaitwa Cape 3 and also issue yema representatives yaizokosha, why didn't then we people fought for to have those people in parliament vachiramba vakamira institution yakavapinzamo? This now points back to the issue yekuti we have got a whole political party that was captured in front of us. How many people vakavhota? Tombotaura vakavhota chete over 2 million people vanobirwa party vonyarara voti zvavharana moya modzoka moti mastructures haana basa. Alright, fine, tomboti ambiguity was there to try and maneuver infiltration yeZANU-PF. Then there were the results, it failed. Chavangu asimuka ati ndaapo inini ndatora party. Why didn't they call for emergency vakagadzira structure yavo nema MPs aya pakagadzirwa something to disown Chavangu? Why didn't they fire when Nigrie Frau? All these things, there was no effort whatsoever to stop Chavangu. None. And up to this day it pains me. Do you really want to tell me a political party with a whole lot of lawyers? Be party go just resign as the only solution? When you know that maybe my MPs are in parliament because Cape 3, then someone will come and tell me here we are serious about removing ZANU-PF, even if we have started a parliament. But I think having a representation, because Anga is in a 2/3 majority ZANU-PF, and I believe we were supposed to fight for that part with everything we had. Kana takabirwa party yatakabirwa tikabirwa tangosarenda iwe nyika yacho yavari kuita zvavanoda nayo vagara nayo kwakuchizoigona. Now tane results aya ekuti takunyatsonzwisa right fine apa taida chakati ungaluza kuti uri kuronga rwendo rwaunozoda unovaka imba worega matirauri achibiwa wakatarisa wosiya munhu woti arega aenda ndizvo kunetsa nevanhu mangwana asi rudo unovaka imba kwauri kuendeko. And you know that's the only job richakupa mari yekuti uraramise family yako. I don't think you can be serious uchitaura zvinhu zvakadaro. Zvitori nani kutombofira kuti zvishandiso zvangu zvandiri kuda unoshandisa kuvaka nganive nazvo. Kana ndichizononoka kuti ndinzi ndanonoka kusvika kwandiri kunoita basa zvinani asi at least zvinhu zvangu zvekushandisa ndinazvo. But tine vanhu vanopana vachijustify nonsense dzakaitika dzedzedzi. That was rubbish. That was unseriousness. And that sometimes give us mfungwa yekuti kuna vanhu vakabhadhara kunzi zviitike zviaindi, probably it was planned. I don't know, but ndinosara ndine kufunga iko because ndechizvibvunza kuti how net ndambozona. I've seen vanhu vachirwisana kumamisho because mumwe anoda kutora nejemu, vanhu vanotemana nejemu because kana chiri chocho chaunoti ndechako chinongotorwa. Amen. But honestly, that was a blunder. Now we are here. Tapano kudai. I think the only solution aisiri kungotaura muparliament kuti atisuda Cape 3. A lot has happened, we understand, but this thing
what is going to institute, it will be bigger than what we have fought before, or than what we are fighting right now. Because at least we have this liberty. What if kana vazoisa 3 hours voti akusina my elections one party state? Would you want to tell me kuti kana kazonyatochinja mutemo isakambochinjirwa mutemo to the point yekuti hatikwanisi kana even kudemonstrate? Mamutaura nyaya yekuti chicharwiswa izvezvi right now. Mutemo yedu tikaigarira pasi, you only have to notify the police, not kuti police ine right yekubva yarambidza demonstration, but none of us here can't even kutongoramba izvozvo kuti no ima mungatirambidzi kuungana. Vamwe vatonotify police yacho vanongosvonze zvazvidai kuita zvavanoda right now. What more vakazoisa ke 3 hours vakaimplementa zvavanonyatsoda, tinozosvanisa. I feel zvangu kuti pane kakusava serious karipo, maleaders edu matiri isusu sema citizens, and also chirwere chakurisa kutodarika chatinacho ndo ichocho chekudefenda maleaders anoita tsvina. Takatarisa kuti this is nonsense. Anodefendwa muna godefendwa agoamwarira ameno kana vakazopinda muzvigaro achidefendwa kudai vanongozodefendwa ose nekuti vana mukungunugwa madefendero anongoita ZANU-PF. Cause ndo matangira zviwaya mastructures akanga arega kuiswa tinozvinzwisisa pane issue infiltration. Alright, atadza kushanda maane benzi rangobva kwarabvairira bhadhakwa riri kuya rutora party roti party aya. Can't you do something about it? Surely we would have tried to do something. Atangwantauri kunyorera tsamba kuna nhiki yonzwa ndo chete ngiri nekurizaina varizaina vakuru vacho tangataura ndorondo kune chapakati chiri kuya amene kudatongomirira isusu tave kunze asi tichitoshuvira kuti kana unozva kana une shungu dzekuti zvinhu zvichinje asi usina solution unenge uchingovira hako wombofunga kuti pamwe vava kutaura zvechapakati kuda vane ZANU zvinotombomirira Cape 3 yacho zvaya kuda kutopasiswa takangomirira kuda chazvo handizive choyari. Asi I'm disappointed. Inini hangu I feel kuti ndine kodzero yekuva disappointed and yekutaura zvandinoda because I voted for Nelson Chamisa and I campaigned for him. Maybe vamwe vasacha vakaita they don't have that right, because my understanding yekuti kana uri leader wapiwa I mean like kungopiwa trust with millions of people, even if you don't hold the levers of state power, that trust is very important. And it's important to the point that you should be honest and tell them the truth. And you should be held accountable. Because people are investing trust in you. They voted and some donated money, and it's still, we shouldn't talk about it. We shouldn't complain. So when they we hypocrisy wake ungoripo pakuti these are politicians, and always when they do this there's always the aspect kuti one, in as much as they want to save people, they also want to survive. This is why even all these MPs are kutiitira noise vamwe vachitaura vakareceiva mamara 40,000. Why didn't they refuse? Kana dai vanga vakamira pachokwadi. Right now, parliament yavanosevha iyo iyaya vakatasa mabenefits avanowana. Chavari kuita chii chinovaka chavangatotitendekera kuti chinoshamisa chavari kutiitira chii kubva zvavapinda izvezvi? Hapana. If they were honest, they could have left that parliament. Pakataurwa nemukuru wavo. Or else if it was a resolution yeparty kuti agaraimo taakugadzisa zvakati chavangobviswa, then probably, because the only reason why they should be there is to represent us. And all this time they are not representing us. A lot of laws have been changed, varimo, and they're useless. Saka hapana chingazonyambotisekesa kana kutifadza kuti kwai one azosungaitaura kuti kwai hana basa neCape 3 kana zvazvidai. Thank you.